guys, hi everyone. Eish, pakaipa guys. Nyaenda we nayo ka inotirwadza. Inotirwadza, ine kakurwadza so. But hapana guys. Tudataura pamusoro pamambo Dhuterere. Mambo Dhuterere. Yeah, ndisati ndapinda munyaya ungandoti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe, click your notification bell kuitira pega panongo upload the latest video. Amudarikirwi. Ndaichifambawo mastreet umu. Tobva ndasangana naMambo Dhuterere vari mumota mavo. Kati ko Mambo Dhut koenda kungotaura mega chii chiri kuitika kanzi chitogara nepapa pasite unzwe zviri zvandiri kutaura kuti zvinhu zvinoitika muupenyu hwedu. Zvinhu zvinoitika. Vava vachitaura ivo nyaya yekuti nhamo chinhu chakaipa, nhamo chinhu chakashata chokuita kuti ukanganikwe so pane vamwe vanhu. Chinoita kuti vanhu vane phone number dzako iwewe vadelete phone number dzako, kudzidelete mafoni mako, asi iwe uchichengeta mafoni number avo. Kutovafonera kuti hello, anotokuti handiyani, kuti handini, ndini nhingi. Yonzi sorry ndakadelete number, ndaisina phone number dzako, asi munhu wakamupa number dzako. Kutototi pasina mazuva futi womufonera munhu yonzi ndakadelete phone number dzako. Nhamo inokuita kuti munhu ushaye value so. Hanzi nhamo inokuita kuti ungova useless so. Hapana kana anotombodi ane hanya newe kana une nhamo. Hapana kana anotomboda kukuona. Utori problem kuvanhu. Ebhedhe utori mutoro kuvanhu kana une nhamo. Saka hanzi nhamo yakaipa guys. Hanzi nhamo yakaipa ende shuwa zvinoitika izvozvo. Hanzi parufu unokanganikwa kunzi zvinotonzi uyu musamudza kuti hakwaita rufu haana mari yebhasi, saka haingosimusiya yakadaro. Zvinoitika, vanhu vanokukanganwa parufu. Chero muchitaura so makagara kudaiwo, muchitaura nyaya, muri kutaura nyaya kuti hationesana ngatidai. Hanzi point yaunotopa wewe kutoitaura kuti apa mati tidai. Vanoti aiwa hapana chaunoziva nekuda kwenhamo. Zvonzi hapana kana chaunoziva tigarire pasi, asi kuti kufamba kwinguva vanozoshandisa point yako iyoyo yawataura. Saka guys, pakaipa, nhamo yakaipa umani. Nhamo yakaipa. Ngatishandei hedu tikurire chinhu chinonzi nhamo, uyezve nekunamata kuna Mwari kuti Mwari vatikundise pane nhamo, panhamo vatikundise munhamo. Tiitewo kalife kari nani. Hanzi unopfuudzwa pane zvakawanda. Vanhu havakuzivisi pamameeting ekumupa chichi zvongonzi uyauya here, uyauya musere hamumuzive here, anoiwa nepimari yacho yekuuya. Ngatingoita zvinhu zvedu chete, inyaya yenhamo. Saka guys, nhamo hachina kuchipa, chinhu chisina kuchipa choita kuti uve munhu asina kana nebasa rese, hauna kana chiremera, hauna kana. Pakaipa guys, nonga mese munozviziva nekuti nhamoka chinhu chinonzi nhamo hachina kumira mushe. Chinonzi nhamo hachina kumira mushe guys, hachina kumira mushe. Saka ini ndoda kukurudzira vamwe vangu kuti ngatinamate kuna Mwari vatikundise munhamo. Uyezve kana wanamata kuna Mwari kuti Mwari ndipfuudze munhamo yandiri chidii chishanda manje, ubva wadii. Because prayer without action is dead. Zvoda kuti wadii, wanamata bye. Wanamata wobva wadii, washanda. Ungapfuudzwa munhamo. Kwete kuti wopedzera nguva yako mukunamata usingaiti action. Hanzi kutenda kusina mabasa kwakafa. Saka guys, ndo chandangovawo nacho chandangoreactawo kubva kuna Mambo Dhuterere. Ndo chandauya nacho guys. Chingotiwo motaura maonereva. Kana muda kuzochiwa munoenda kuFacebook page kwaMambo Dhuterere.
unochiwana chinyaya ichocho chiriko vachitaura zvavo nyaya yekuti nhamo chinhu chisina kumira mushe, nhamo haina kumira mushe zvachose. Saka changoni ini chandibata-bata because vataura shuwa, ini vataura zvinhu zvinoitika. Ndochandangoya nacho guys. Chiti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe, click your notification bell. Itira pega panongo upload the latest video. Udi amudarikirwa. Thank you guys. Blessed. Like a Hellcat.